Hello guys, Murisei. Welcome to Somi Tunes Entertainment. Kana wangosa to subscriber, iba wango baya button subscribe, then no like, we share video, ukomenda. Nyata nayo nas. Paka. Gokwe. Shako gokwe, shiri kuti kudini. Muri ya Zimbabwe kuni bango satu wapinda pa nyaya ndiri kufamba nayo. Ndegandi dzoro nichiti update yokuti nyaya vapapi. Pani nyaya yakaitika mukati menzvimbo inoshevedzerwa kusanganisira Gokwe pamwe chete neShombe. Pane mukomana akabva mukati menzvimbo yekugokwe. Abva mukati menzvimbo yekugokwe ndokuenda mukati menzvimbo yekuShombe. Ndokuenda kunoita basa romubati wamaoko achizvitsvagira panyaya yakafanana nekutsvaga goridhe pasi yekukorokosa. Vaenda kunokorokosa kudaro ariko ikoko shoko rakazosvika kuti iso mwana uyu afa. Asi kana chinge afa ripoti inoiswa kumapurisa akaonekwa kumana akafa ari mukati menzvimbo yemugodhi. Haoneka akafa mukati menzvimbo yemugodhi. Vakashivedzwa mutumbi wakatorwa ndokuendeswa kumochari. Waendeswa kumochari ndokuitwa postmortem. Haitwa postmortem ndobvapiwa veukama kuti takurai munhu wenyu. Ende veukama vakagadzirira ndokuuya nemotokari ndokutakura munhu wavo. Vatakura munhu wavo vakuenda vari mukati memugwagwa. Vachiri ipapo mumwe mukomana aitamba nemukomana akanga uyu vataka kumanifesta ndokubvataka kubudirwa hari mukati mekutaura kuti isu wangu ndakafa ndati ndakaurawa kusvika ndakandwa mukati megomba iri. Hasa aitaura ipapo ndezvekuti veukama vaisazivana nayo nokuti changa iri nguva yekutaka kusvika mukati menzvimbo nokuti vakanga vaenda badzi kunotora chitunha chavo. Asi zvaitaura vakazoona kuti zviri kuenderana uye zvino zvitoratidza kuti isu abudirwa nemufi wedu Daniel Roshimuri Benefo vakachiwemba communication. Tikutukanei saka ndiite sei isikirete pfapfaidzai mhuri yeZimbabwe zvadaro mukomana akabva asara kudaro ndokutakura mutumbi wavo vakananga kuti vakwenda kuGokwe. Vari mukati mekufamba ndo pakataka kubuda izwi richibuda pakofini kuti waburukenda neni kopi. Handikwanisi kuti muende neni kumba kana mapatsi angu akakwana. Handina kukwana. mutumbi wanga usina ere mamwe mabody parts Right. Ndokureva kuti pane mapatsi akafanana nekuti bvudzi kugosi kwanga kusina bvudzi rurimi pamwe chete neziso. Ndomataura veukama. Saka udati kurukira chita mukosi kwenda nesu mukaenda neni munopera kufa. So ndikutaura chivanhu chavo kana muchiti isusu tinopera kufa isu hatine chatinoziva. Hatishande kuno aishanda kuno kundiwe ende anoziva vanhu akamuuraya ndiani ndiwe. Saka toita sei ndopata kabuda madirections mota ichikoneswa kusvika pazotaurwa rimwe zita rine pamba pakaendeswa munhu. Vaendeswa ipapo ndichitaura nehanzvadzi yaamai vemukomana akafa uyu. Ndichitaura namunin'ina waamai vemukomana akafa uyu. Nokuti amai vemukomana uyu vakatofawo kare. Mwana uyu akati achizvarwa amai vachikopedza kumuzvara vachibva vafa. Mwana uyu havatozivi kuna baba vake. Aitori muzukuru anga achirema ari pamba asi mai vake vaiziva kwakaberekwa ndo vanga vakaita sei vakafa. Asi pamhepo iyoyo pakatozobuda imwe mhepo yakataura zvakare kuti ndinoziva kuti hamuzivi kumusha kwangu. Asi kana muchida kuziva kumusha kwangu muchafamba muchienda munzvimbo yekweru. Mapinda mukati menzvimbo yekweru makapinda mukobha yakati mukavereka imba namba yakadai so ndopa papinda pana baba vangu. Asi pari zvino imborwai ndokuurawo kwangu. ya zvikanzi kudinewo ukama kufamba vakananga pamba pacho vaitaurwa. Vachisvika ipapo vanhu vakanga varipo vakataka kutiza asi vasekuru vachitaura neni vanotaura shoko rokuti izvo tasvika ipapo takanga taudzwa kuti izvo kana masvika pamugodhi muchatora tambo pamugodhi mosungirira chinhu chipenyu chorembera chakananga mumvura kofini iri panze. Wakachiwemba vadaro mukoma KB vanhu vepamba vakatiza ndokurova pasi. Asi shoko rimwe risangana naro rinoratidza kuti vakanga varipo ndevamwe asi baba vepamba apa vange vasipo. Okay. Varume vanoti ana sekuru takaenda tikanogara pamwe pedyo panext door padhuze patinoona pamba munzvimbo iyi tichiti tichaona kuti pane action ichatorwa. Pakaitwa 2 days hapana action yakatorwa. Vachibva vabuda ndokuenda kuGokwe kumusha kwavo. Mutumbi ndokusara. Mutumbi wasara kudaro zuva rechi6 ndopa vakazoona mapurisa achisvika kumba kwavo. Mapurisa achisvika notaura achiti iwo Zimbabwe regai ndikuudzai mashandiro emapurisa emamwe matinoziva. Polisi haidi kuunganidza vanhu. Polisi haisi noise. Polisi kunyangwika kuvingai muchiziva zvamuri kuda inokutorai kuenda nemi kukamba yokuyananisai ndo chinhu chokutanga. Ende polisi haisi court hakuna mamagistrate. Mapurisa vasvika paya tiri kuda kuti mutore mutumbi. Kana musati mapedza nebheta kutora mutumbi muchidzorera kumoshari vafi vanogara ikoko. Ndizvozvo. Kana kuti moenda kunoviga mapedza kunoviga mugara pasi mourirana. Ndizvozvo.
vaya zvikanzi polisi tinozamuriwe mutemo ndimi makatidana kuti hama yanyu tikauya mukatakura mutumbi wedu mukaendesa kuhospital tikatevera posi motemo ikaitawa tikatakura mutumbi wedu tamuroti izwi riri kubuda apa isusu hatisi kupikisa rikusedzera kuti regai kutiiga handina kukwana driver akashevedzwa nezita kuti kana uda kufamba nemotokari ukaenda zvakundisina kukwana hamusviki motokari inodona asi kana watopiwa mapatsi angu kana mapiwa mapatsi angu ndiri kukumbira kuti uise muhomwe mako driver haiwa tinoenda hey polisi yaudzwa mashoko aya nehama dzemufi yakati kudini polisi achibva kuti kana pakadaro chatiri kuda isisu ndechekuti tisarambe takasimudza vanhu vachiva vachidongorera vachiti ndo zviri kuitika apa aiwa basa riri kudingi sinofamba zvakanaka chiregai tizame zvimwe zvinoita kuti muwirane kana muchiti pane mhepo ndo zviri kuitika chiregai tizame zvimwe takuchida kuti madzishe asangane madzishe enyu imeme so kwaishe uyu kwakafira munhu nekwaishe kunogara munhu akafa uyu vanhu vakasiyana ishe wekwakafa munhu achibva audzwa akati aiwa tisu tine